Kazi wahama ava mavhiki matatu kubva papendekosta topinda zvakare mune rimwe sabata, sabata rokurangarira Ishe wedu Jesu Kristu. Nokuda kwamavhiki matatu ngatitambei sabata rino rokurangarira Ishe wedu Jesu Kristu namapisarema okutanga. Zvikanzi akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari pachigaro chavadadi, asi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa murayiro wake masikati nousiku. Akafanana nomuti, amen, itai muti, akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, amen. Munoziva kuti mvura zvinoreve chii? Hova dzemvura, tsime roruponeso, tsime rei reutsvene. Zvikanzi akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, amen, uye mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinoendeka, amen, zvichireva kuti chinoita sei? Chinobudirira. Zvikanzi vakaipa havana kudaro, vakafanana nehundi inopepereswa nemhepo, amen. Mumwe muimbi anotsinira mashoko aya achiti, sehundi inopepereswa nemhepo, mutumwa waMwari achivateverera, amen. Verse 5, naizvozvo vakaipa havangamiri pakutongwa, kana vatadzi paungano yavakarurama, amen. Takati chiko pamusoro pekutongwa? Takati musafunge kuti muchatongwa, muchazvitonga mega. Munhu uchaziva kwaakafanira kuenda, kugehena kana kudenga. Usafunga kuti muchambomisidzana navatongi namajaji sezvamunoita pasi pano. Chinhu chipi nechipi chaunoita pasi pano uchatongwa pai? Pamusoro pacho iwe ndiwo uchazvitonga, nekuti nairoro zuva uchaziva chokwadi. Uyezve nomusi iwoyo mweya waMwari uri maari achikuudza kuti iwe wakandizvidza. Haudi mumwe munhu kuti anga achikutonga, unozvitonga wega, womhanya kwawakaita sei? Kwawakafanirwa kuenda. Zvikanzi naizvozvo vakaipa havangamiri pakutongwa, kana vatadzi paungano yavakarurama, nokuti Jehovha anotarira nzira yavakarurama, amen, asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Ndo panoperera mapisarema 1. Rino riri zuva rokurangarira Ishe wedu Jesu Kristu. Atinde pana Genesis 2 inobuda ichiti, naizvozvo matenga nenyika zvakapera mukushongedzwa kukuru kwazvo kwose, amen. Genesis 2 verse 1 kusvika pa3 inotaura pamusoro pei? Pesabata raJehovha. Muri kunzwa? Sabata raJehovha haitaure zvayo kuti sabata, asi inotaura kuti Mwari wakazorora, wakaropafadza zuva iroro, akariita tsvene. Tozoona mumashure Mwari akuti chi? Batai sabata rangu nehutsvene. Zvireva kuti zuva rakaita se rakaropafadzwa, zuva rakakomborerwa, zuva ratinofanirwa kubatasisa, tisingaite chi? Zvinhu zvakaipa, tisina mufungo yakaipa, sezvatanzwa pana mapisarema 1. Asi chakanaka sezvatinoudzwa pana chi? Pana Isaiah 58, kuti tibuditse michero yakanaka, tichimwa pai? Pamvura dzomweya mutsvene, tichidya chi? Kubva pachingwa chatakapuwa. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi chingwa ichi ndochi? Ndo muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi maari ndo munobuda chiko? Mvura dzoruponeso. Muri kunzwa? Naizvozvo kudya nokumwa, food and drink. Genesis 2 ndichipedzisa. Pazuva rechinomwe, amen, itai rechinomwe,
tambotaura pazuva retatu rinorava zuva rechinomwe. Mwari akanga apedza basa raakanga achiita. Amen. Saka pazuva rechinomwe akazorora pamabasa ake ose. Muri kuzvinzwa ka? Uye Mwari akaropafadza zuva rechinomwe akariita dzvene, nokuti pazuva iro akazorora pabasa rose rokusika raakanga aita. Mwari aisika sei? Nokufunga, nokutaura. Muri kuzvinzwa? Waisika nokufunga nekutaura. Asi zuva renomwe razuva recompletion. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvose zvazadzika, zvinhu zvakambenge zvasikwa zvichirebwa. Muri kunzwa? Asi nezuva renomwe zvikanzi pakava nezororo. Akatozongogutsikana nezuva rechinomwe kuti zvinhu zvakwana. Naizvozvo kana zvichidzi zvinhu zvakwana zvinoreva kuti panofanirwa kunge pane zororo. Takabva pazuva retatu. Kuzuva retatu munoziva kuti rinoreva chii? Zuva retatu rinoreva acceptability. Nozeya. Ndinoziva kuti maJudha muchanzwa kutaurawo zvavo, maPentecosta achitaurawo zvavo, sangano rino richitaurawo zvaro, nerororo zvaro, mapostori ano neayo zvavo, n'anga dzino neidzo zvadzo. Asi ndiri kukuudzai kuti zuva retatu rinoreva acceptability. Zvinhu zvinogamuchirika kuna Mwari. Zuva renomwe zvinoreve kuzadzisika. Muri kupanzwa? Asi ndidzo namba chete here dzatinadzo mumagwaro? Kwete. Kana muda kuzvitenda, pane namba 10, pane namba 12, pane namba 24. Muri kuzvinzwa kaizvo? Namba dzani dzaMwari. Pazuva rechinomwe Mwari akanga apedza basa raakanga achiita. Saka pazuva rechinomwe akazorora pamabasa ake ose. Zvikanzi Mwari ari kuchida kuita sei? Kuita mufungo yebishi. Ndotadza kuziva kuti shoko randingashandisa apa ndechi asi ngatimbotaura inzwi rekuti kupishana. Zvichireva kuita sei? Kupesana. Muri kunzwa? Hapana bishi, chiheki, hapana kupesana. Pane chi? Pane zororo, pane kubatana. Imi munongogara muchitaura munyaya dzeunity, musingazivi kuti unity inoreva chi? Pane rugare. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi zvaita sei? Complete. Akaita chimwe chinhu, akaropafadza zuva rechinomwe akariita chidzvene. Imi munonyatsoziva kuti blessing nohutsvene zvakasiyana. Muri kupanzwa? Zvikanzi nokuti pazuva iroro akazorora pabasa rake rose rokusika raakanga aita. Amen. Tati tane mavhiki matatu kubva paPentecost, nekuti tisina kumboa celebrate mavhiki matatu ekuti chi? Acceptability. Imwe namba 3 inoreva chi? Kucheneswa, kuchenurwa, kunzi wagamuchirika. Makaenda pana Exodus 19 munonzwa pekutanga vachisvika paSinai vachizopiwa murayiro. Zvikanzi ngavasuke nguo dzavo, ngavashambidze miviri yavo, vamirire zuva rechitatu. Zuva rechitatu iri hakana kuritya muchiti 3 days 72 hours. Kwete. Hazvirengwe zvidaro naMwari. Zuva rechitatu iri iduku chaizvo. Muri kuona? Zvikanzi asi magamuchirika imi nezuva retatu. Zvinotava nevhiki 3 imi magamuchirika. Zvikanzi vaine zororo. Musaita mabasa ekupesana, ebishi, ekubvutirana, ekuvharana, ekunyepera kuti tiri pamabhinda uko, imi muchiita sei? Muchingovharana. Ndokuvharana kwatinoita. Uye zvose tinoisa chi? Wakasenza iwewe, wakaita uona kuti basa rako rawaita panapa ndere $20,
Andika unozvisa kamuka $3 pamusoro keprofit. Iko kaprofit ikako kuvhara munhu. Muri kuzvinzwa? Nekuti basa rawaita ndere $20. Ndosaka zvichidzororai. Musaite sei? Musapesana naMwari. Zvanzi uye Mwari akaropafadza zuva iri rechinomwe akariita dzvene. Sei akariropafadza? Nekuti akaona rakamunakira. Amen. Kusei isu tichiropafadza Mwari? Nekuti tinoona akatinakira. Asi tinokumbira kuropafadzwa. Zvino isu takanakira here Mwari? Takanakira Mwari here kana tichida kuropafadzwa? Tinokumbira maropafadzo aMwari. Asi pekupedzisira tozoita zvokunonoromba. Tozoita zvokunoita se zvokunoita nehuroyi kuti tibire vamwe vakaropafadzwa naMwari vakanaka kuti zvive zvedu. Handi ndotsika yenyu iyo yamuri kuita, especially mazuva ano zvatotekeshera. Nemuchitotsigirana muchisimbisana muchiti zvazara izvi. Asi zvakanaka here? Hazvina kunaka. Muri kuodza nyika. Muri kuona? Mwari anopesera atsamwa pamusoro pazvo. Kurova kwake anorova nyika yose. Zvino achiponesa vatsvene vake chete. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi akariita dzvene nokuti pazuva iro akazorora pabasa rose rokusika raakanga aita. Mufananidzo wani? Waishe wedu Jesu Kristu. Nekuti patinenge tichinzi Ishe wedu Jesu Kristu wakamuka, iye amboroverwa pamuchinjikwa akafa. Zvinonzi tava zvisikwa zvitsva. Tasikwa zvakare. Chiringonetsa ndechekuti tichingone mazita edu iwawo nemitumbi yedu iyoyo. Asi kana tichino mweya mumwe chete newatanga tinapo, zvaroverwa Ishe wedu Jesu Kristu achibvisa zvivi zviri patiri, zvangofanana nekuti haana kuroverwa pamuchinjikwa. Tinofanirwa kusanduka. Yatindiri pamberi nekurangarira Ishe wedu Jesu Kristu. Handi pana Johani 1. Pakutanga pakanga pane shoko, uye shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riri Mwari. Iye aiva kuna Mwari kubva pakutanga. Zvinhu zvose zvakaitwa kubudikidza naye. Kunze kwake hakuna kana chinhu chakaitwa pane izvozvo zvakaitwa. Maari maiva noupenyu, uye upenyu ihwohwo hwaiva chiedza chavanhu. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Pakanga pano mumwe murume ainzi Johani, akatumwa achibva kuna Mwari, zita rake rainzi Johani. Iye akauya sechapupu kuzopupurira chiedza chiya, kuitira kuti vanhu vatende kubudikidza naye. Amen. Saka isi takaitwa chii? Zvakamuka Ishe wedu Jesu Kristu akatisimbisa kuti tive chii? Zvapupu sani saJohani. Ndisu chiedza here? Kwete, asi tinobudisa chiedza. Chiye chakatitaurira kuti chii? Tiite zvapupu. Muri kunzwa? Isusu pachedu hatizi chiedza, asi takafananirawo nezvigadziko zvemwenje. Chigadziko hachibuditse mwenje, iwo ndiwo unotozotungidza mwenje. Muri kunzwa? Ndizvo zvakaitawo Ishe wedu paanotitungidza kuti tive chii? Zvapupu zvake. Zvikanzi iye akauya sechapupu, kana marasika tiri pavhesi 7, kuzopupurira chiedza chiya kuitira kuti vanhu vatende kubudikidza naye. Amen. Vanhu vakatenda kubudikidza nani? NaJohani. Asi vanhu vanotenda munani? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo ndinoziva kuti inzwi iri ringakuvhiringei, asi zvamakaitwa zvapupu vanhu vachatenda kubudikidza nei? Nemi. Asi vachitenda kunani? Kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Vanhu vachakudza Mwari pamusoro penyu. Muri kutona? Naizvozvo kana tadaro taita chinhu chakanaka chakafanirwa kunge tiite sei? Tiropafadzwe naMwari. Nyangwe zvedu takaropafadzwa kare, nekuti zvinhu zvose zvatinowina izvi maropafadzo kwatiri. Kutongokuona ini ndichikuonai maropafadzo kwandiri. Nyangwe zvenyu dzimwe nguva mweya yenyu inenge isina kururama, yakashata. Nyika yandinofamba kuropafadzwa, denga riripo kuropafadzwa, zvinhu zvose kuropafadzwa zvandinazvo. Tichapinda ipapo, asi hatimbopedzisai. Akanga asiri iye chiedza pachake, akauya chete ari sechapupu kuchiedza. Chiedza chezvokwadi chinovhenekera vanhu vose chainge chichizouya munyika. Chiedza chezvokwadi. Kristu chete ndiye zvokwadi.
Naizvozvo kana tichiti tinoda kuti vanhu vatende muna Kristu, isu tinovaencouragea wekuti vazive Kristu. Ivo pachavo naKristu ndivo vanozozivana zvakakwana. Muri kupanzwa kapo? Ivo pachavo nani naKristu. Isu chatiringoita ndechekuita se kunongedza kuna Kristu. Zvatinofamba tichiparidza asiri kunzi tinoda kuita vanhu vedu kuti ndigonzi ndine kereke yevanhu vakati nhingi nanhingi ndowangu, uyo nouyo ndewangu. Kwete, vanhu ndava Kristu. Kuna Kristu ndokwatinovaisa. Kana tichiri zvapupu zvaishe Jesu Kristu, kuna Kristu ndokwatinovaisa. Ivo ndo vanozodhila naKristu vachikudzwa pakutenda kwavo. Akanga ari munyika, verse 10, akanga ari munyika, uye kunyange nyika yakaitwa kubudikidza naye, nyika haina kumuziva. Akauya kuna avo vakanga vari vake, asi vokwake havana kumugamuchira. Asi kuna vose vakamugamuchira, kuna avo vakatenda muzita rake, akavapa simba rokuti vave vana vaMwari, vana vasina kuberekwa neropa kana nokufunga kwomunhu kana nokuda kwomurume, asi vakaberekwa naMwari. Amen. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi wakanga uri munyika, asi nyika haina kumuziva. Zvangofanana kuti tinongoenda kumakereke takabata tumabhaibheri tichitoparidzawo, asi kuziva Ishe wedu Kristu hatina kumuziva. Ndo paanozonotaura paipe pamusoro pemufananidzo wembudzi kana kuti wamakwai neine mbudzi, achiti ibvai pano, munonyengera kuti maiitira ini basa, asi handikuzivei. Zvakanaka sei kuti ufungisise pamusoro pemapisarema 1, ufadze Mwari kuti Mwari akuzive, kuti Ishe apupure pamusoro pako kuna Mwari kuti uyu wamuri kuona ari kufamba pasi apo achingorasa tumakumbo, ane zidzoro rake netumaoko paanenge achifamba, uyu ndinomuziva, ndinhingikawo. Muri kuzvinzwa? Hakuna kufunga kuti uchazozikanwa wava kudenga. Unozikanwa uri pasi pano namabasa ako nokuita kwako. Hazvizoda kuti tinomubvunza kuti ko isi matusireiko. Hakuna zvakadaro. Muri kupanzwa kapo? Ndosaka tataura pamusoro pemapisarema 1 namamwe mapisarema akangodaro daro amunozwanira mukati meshoko raMwari. Zvikanzi vana ava vakanga vasina kuberekwa neropa kana nokufunga kwomunhu kana nokuda kwomurume. Amen. Shoko rabuda rakanaka rekuti kufunga kwomunhu. Musateverere vanhu nokufunga kwavo, asi tsvagai ukama naIshe wedu Jesu Kristu. Imi muchatiko takambomuona here Kristu Jesu wacho? Imi ndimi mutotiudza pamusoro pezvaKristu Jesu? Isi hatitomuziva. Ndosaka ndiri kuti mutsvagei. Ini ndiri kukuudzai kuti ariko. Kana makuwana, muchaziva mufungo wake nokuda kwake, kwete kuda kwangu ini, kwete kuda kwemumwe murume kana kwemarume vemasutu vanozviti vaprofita navaapostora, kana kuti madzibaba, varume vemazuda nendebvu huru nezvimiti, kwete ivavo, kana vaya vanopfeka makora vanozviti masavara, kana vamwe vosa. Kufunga kwavarume, varume sei vakanzi varume? Nekuti vanozvikudza pamusoro peshoko raMwari. Ndosaka vari kunzi varume. Vanenge vachitochallenjawo Kristu pachipozisheni ichocho. Muri kunzwa? Asi vanodikanwa kuna Kristu ndo vakaita sei? Vakaberekwa naMwari. Amen. Tongogumira ipapo kuti tiwane mapedzisero echirongwa chanhasi. Ngatiendei pana vakorose. Tichitaura pamusoro pehukuru hwaKristu. Totangira pana verse 15. Zvikanzi ndiye mufananidzo waMwari. Amen. Mufananidzo waMwari, asingaonekwi, dangwe rezvisikwa zvose. Amen. Zvinopupurwa punai kuna zvirevo. Zvirevo vanopupura pamusoro pedangwe rezvisikwa zvose. Zvikanzi nokuti zvinhu zvose zvakasikwa naye. Amen.
ndakudzokorodza mashoko angu aya andati ndichataura. Zvikanzi zvinhu zvose zvakasikwa naye. Upiko? ndiMwari here ari kutaurwa? Kwete, ndianiko? ndiShe wedu Jesu Kristu. Ndivo rakanga riri dangwe, asi pakusikwa ndiro rakasikawo. Muri kuzvinzwa? Iye chisikwa, asi isi tose tiri zvisikwa zvake. Muri kupaona? Zvikanzi chii zvakasikwa zviri kudenga. Ndikati pamunofamba muchitarisa denga, pumburai kuti Jesu akanaka. Murangarire ukama hwenyu naJesu. Zvikanzi nezviri panyika, pamunofamba muchitsika ivhu dzvuku kana jena kana dema kana ivhu ripi zvaro, rangarirai kuti ndiJesu wamuri kutsika. Zvinoonekwa, rangarirai kuti zvose zvamuri kuona izvi, zvose zvamuri kuona izvi, nyangwe neuya wawakavenga, uya asingachene, asingagone kuzvishambidza, kana kuti uya anokubhowa uyawo, rangarirai kuti akasikwa nani? naye wedu Jesu Kristu. Uri kuona ani? Jesu. Nyangwe uri kuona zvakaipa zviri paari, uri kuona ani? Jesu. Sei uri kuona Jesu? Nekuti uya ari kupesana naJesu. Watobva waziva kuti akashatawo, uya anoda Jesu. Muri kuzviona? Zvikanzi nezvisingaonekwi, pane zvimwe zvinhu zvamusingatombofunga zviri important kwamuri, kana kuti zvimwe zvinhu zvamunofunga asi musingaone nemaziso enyu. Inzwai munzwe zvimwe zvinotaurwa. Zvikanzi zvigaro zvoushe. Pane chigaro choushe. Zvigaro zvoushe ndezvirichi? Zvikanzi zvinowanikwa Jerusarema kazvo. Asi zvigaro zvoushe ndezvinani? Zvina baba nomwanakomana hanti? Ehe. Zvigaro zvoushe zvinowanikwa mushoko raMwari, hazvisi zvigaro chaizvo zvituru kana masofa, kwete. Ishoko raMwari, zvigaro zvoushe, nekuti pane mitemo nemimwe mitemo inoumburidza neshoko rose iro rinonzi shoko raMwari. Ndo ushe hwacho ka, ndo ushe hwekudenga, kana masimba, kana vatongi, kana vane simba. Amen. Pose apa patinenge tichiona vatongi vedu, kana munhu wose anoda kutonga, kana chana chidiki chinenge chingobhonga chichizvirakidza kuti chikuru, icho chinenge chisina simba zvacho. Kana ivo vatongi vanenge vachifunga kuti vane simba asi havana hanti. Vose vanhu vanofunga kuti vane simba. Asi rangariraiwo kufunga Ishe wedu Jesu Kristu, nokuti ndiwe kune simba chairo chairo. Muone mutsauko uripo pamusoro pevanhu vari kuti vanokutongai naIshe wedu Jesu Kristu. Muzvione kuti zvakafanana here kana kuti zvinopesana. Zvikanzi zvinhu zvose zvakasikwa naye uye zvakasikirwa iye. Amen. Saka ngatipei mbiri kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Amadiwa, ndisingade kuti chirongwa ichi chirebese, asi dzimwe nguva tichazokupai chakareba chakakwana. Ndikuitira nguva kuno kwanga kuri kuvamba kweSabata, chino chishanu, Sabata remusi wa12 June 2026, tichiri vapenyu. Mwari ngaakuropafadzei, ngaakuropafadzei. Kana muchiita sei? Muchiita zvakanaka kwaari, kwete muchiita zvakanaka kwandiri, asi kunani? Kuna Mwari. Neniwo ndinokuropafadzai kana muchindiitira zvakanaka, uye muchiitira Mwari zvakanaka, ndinokuropafadzai. Handingangoropafadza vanhu vanoita zvinhu zvakaipa. Saka iwowo kana uchitoita zvakaipa, uri kunze kwemaropafadzo. Zvisinei kuti muprista ari kukuropafadza kana ani zvake ari kukuropafadza. Imi ndimi munoziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti shoko raMwari munaro. Ndinoti muve neSabata seSabata kurinzwa kwatarinzwa nhasi. Murangarire Ishe wenyu Jesu Kristu paSabata iro, uMwari hwake, hukuru hwake, simba rake, utsvene hwake, ruponiso rwake nezvose. Tigosangana zvakare nomusi wesvondo tapedza Sabata. Ndinoti Mwari ngaave nemi, norugare rwake rwuve pamuri chisarai.